roof cuff kufaka na kufenda. Welcome. Let's talk ngatitaura skulume guys. Yes. Ngatitaure. Askulumeni majid. Askulumeni majid. Really say. Bo mse mdara madi. Tufana ngachigosha nyama umana apa tugosha chibage. Aiwa ndozo zvinoda mdara utano ndo wakakosha. Utano inyama. Aiwa mdara. Atiskita carnivore diet mdara. Madi. Utano inyama. Aiwa. Chibage chiri right. Kutsosa ma memories. Tingori nayo hanzi 2 days ama yedu. Ndizvo ndinotoda kuti 5 mdara. Today UK summer start topfeka futi maropfeka majaketi kamirira kuti kudziya mdara kunogona kuenda kusina kudziya weather yacho inogona kutadza kuita sezvamuri kuda pakaipa weather inogona kutadza kuita sezvamuri kuda chakudera kamdara murikuchiona chiri kudera tazongoshota ka whiteness kekumusha chetu but chibage munomwa inini I don't get it. Pavanongoti sweet corn chete ka it puts me off unoziva. Mdara magara mataura kuti zvesugar tati mumwe Jack Daniels hani mukachema neshuga mdara patisa lemonade mdara mungamwe Jack Daniels hani mota dzinonaka omana ko uchonaka kamdara orati vavere mdara Jack Daniels yaka vakatongoikanganisa pavakatanga kuedha spicy zvihani zvichi inofanira kunge iri original omani zvakafanana nokuti Mini Cooper payangotora BMW chete vakabva kanya onezi Mini Cooper 4x4 so come on man kaya kadiki ka Mr Bean kaya ndio original Mini Cooper tufambirana nenguva mdara nguva yekupiko iyo tufambirana technology ainzi technology chaiyo ka which was way ahead of its time ka Chino machi citron bamba dashka imagine chechina hydraulics chaisimuka and that was comfort yanga iripo. I remember ndichikura pane mafesa aina aigadzira zvimota so they used to deal with those cars chet imagine yeah kuzoiswa kaya Anglia ndiko kakachekwa godzi mdara waita mdiki mdara technology mdara waita Anglia anzi kamezwa godzi ndife munhu akadhizera mota yakaifunga iyo. But you know those cars are coming back now. No, munomu they've got value. Yeah. Kumba tinatwoka twakavigwa but vanhu havazivi kuti chika they are sitting on a mine of gold. Yeah. Do you know ndakaenda pane imwe classic ndakaenda kuWales and then ndakatoita video yacho iripo somewhere mukatsvaga pachannel peda pane this guy anga ainatwo tuma old cars anga ine pane yari kachiko kakotina Ford Cortina. Ford Nika Mazda Datsun 120Y. Do you know what I got? I got them in South Africa. I thought it's a classic car. And all you need to do is you need to get a container, and it's so cheap because it's a classic car. It's a classic car. Yeah. I thought you guys, you're from Africa and you don't even know you can make money by just importing. That don't mean kwedu turi kotoka $1. Iri kutsvaga kanonzi kaika June bag. Panika kamini like ka beach bag yakavhidha yakavhidha andoka ndiri kuda haikakwendeka kawana ndokashipa mdara ndendineka iko pandakatanga kushanda ndendeka kabito taikati kafudu kari kared so kafudu apa ndaishanda pachikoro ndendeka nendiri ndichakobva kucollege ka pandatanga kuenda kundodzidzisa manje pa high school. Ozoti I was the youngest member of staff apa ndirikafushi mune chavo iwe apa vana vaibhanka manje chikoro vaiuti unenge wapuwa punishment yekunzi uri kufanira
kuita extra time uri pagwashi vaiuya vakumbira kuti sei tinopinda kuti wande mota menyu kanga ine tindika saka pagedhi ndopava ine munhu anenge aine list yekuti imi hamusi kuenda imi hamusi kuenda vaitopfuura akawanda mukamota kangu yeah, but going to these names mdara taiwana kupi hanzi futu citron bamba dash citron bamba dash bamba dash ka bagaiba how we always come up with some names azana hoshkosh the hoshkosh yangu zimagonyeta but that was the name ka hoshkosh is the name hoshkosh yeah it's the name very don't hoshkosh and the hoshkosh what is hoshkosh kakunzi inonziko dirihora drying hole ingeri drying hole yechifodya anzi kudiriora kudirihora senza kumadirihora komboni atogara mukomboni compound vatendo akadaro rangwani long one the long one afanale ngeri inonzi anzi good one. Oh, it was good one. Good one. Yeah, but I think in a way that's where technology and intelligence because they always came up with something unique out of something. I wouldn't want to draw much kuti ishona kuti izo construct kanene ndopesera takunyeperana but izvo zvekuti they could construct anything from anything. Yeah, but makaitiswa futi zviswa muva muvi mupamu chakuti wazomboishandisa here zvakonderana kuti urikuda kuishandisa here kana kuti hausi kuda. aiwa unoshandisa pai ayoka chimwe chinhu unoziva kuti I know kuti ndikati chisyllabus yataidzidza all the like but muva movie it wasn't about kuti uchazoisenzesa about kukuvhura pfungwa kukuvhura pfungwa mudara munhu aitochuza shona kuita A level pashona yaitwa navanhu vanyanduri iwe mudare nanaisi munyanduri vachari kuita nezvei akatonzanika blazi kaika munyanduri kaika akatonzanika abada auya ndomubhiga anonzinikirika zvavakamuita sha vakarohwa shamari animukona zvavakamuita vatauda kutaura hedu kunonzi kuita sei poem aiwa mabvu mauchimadaka kungoshaiwo zvedu kuti nyika yedu zvera haione zvinhu zvakaita seizvozvo but habe mauchi mudara habe omashow was good. He's quite good zvake munhu ari achiri kuziva ende vavashoma kai zvino ana Nyanduri havachawanikwa vavashoma stereki hayi vavashoma iyo nyaya yekuti we don't preserve culture yedu ende chakunetsa ndechekuti tane kakusada culture yedu chivanhu chedu ona zvezvokuti because tazofamba tazoenda diaspora tazoita sei zvakuita kunga zvinhu zvinonyadzisa kuita kachivanhu kedu ikako unoziva and ipapo ichokwadi but takudzokera kuna nanyanduri uko munyika medu kunyange ukaita nyanduri muupenyu what does that give you? Right. Do you have a life out of Nyanduri? My historians are muno. Ndiyo ma historians in historians nema poets but muno mupenyu waoka wakabatana zvakaipo batana sechibhake chezano PF uruketa mauda kusvikosa mudara wangu panaazvo ngatienda kupolitics ngataure nehunyanduri ndonzara kuti kwedu zvakatambanuka sechanza kubatana zvakabatana zvakatambanuka tambanuka hapana but culture wise munomo vanoitera vanochengetedzana zvavo vanochengetedzana and they look after each other. Ndopetinotadzwa ipapo kuti we can't do that for especially kana maheroes muno maheroes munoona kuti vanochengetwa sei madhara tacho tinochengetwa manyama uruketa
but kweduko but anyway nyaya yedu yazotaura guys nyaya yemusic yedu has evolved unoketa. And I remember I was so lucky kuti chika when we started this media thing ndopa time where yakatanga wafana kuputika kuZimbabwe pamwacho achiya kuno kuchi and wafana wakawo ongwaine hasha to make it ukateerera music yekudhara yavafana wakawo from kunana 2012 zvichikwira soka these guys ongwaine hasha zvakazongoti slow way down vakazotaka kuzokura musoro stereki pavakatanga kuita sei kuona kuti haini ndaboy nini zvakafanana as a perfect example ndikapa example yekuti pataitanga mukaenda pachannel yedu yemarijeni media pane mamusic videos akawanda akatanga kudhara handiti and unaweza kuona kuti these guys vaida kuita chinhu but iye zvinoti ana kufa kana kufenda dara redu paudharapo mudhara wenyu mudhara ungati mudhara wedu mune makuganganika mudhara wenyu mudhara aikone nyika mfano yoyo atisanda kuuzeti mfano yoyo aiwa toda kutostada kuti pfungwa dzake dzakamira sei kanaka aiwa hadzina kupenga mudhara achipapotenda watoone munhu wekuti chika anongotanga kungoimba from nothing like unachisvika panapa anongotanga kuudza kuti isusu tina chibage tinogocha chibage bage chakakosha chinonakidza chinoda iso kunze kune kamhepo kandege uri kuona kandege karutiitira noise isusu tinonzwa nani isusu marasha unonzwa chaari kuona ipapo aringoraima achienda chete tikati kuraima ari kutaura zvaari kuona mudara you can make something out of nothing. taura chokwadi hedu ka mudara from my side I respect his hustle but kuti tizomuti anogona ka not kuti kugona but anozama mudara zvangofane munhu he sought after ma-artist ese they want him kuti vange vari vachifeature mumasongs because vanhu vakaita semi ndimi unomufarira mudara ndimi unomufarira mudara Tamimbo she's riding high right now nakufkaf mudara ungadaro takumuziyana nakufkaf wenyu kamudara but chika ukatarisa paalbum rake iroroka song iri kuplay wakawanda pamasocials ipi yakaita nakufkaf ainogona kunge yangonakidza vanhu but kwete kutiti she's riding high no aiwa mudara agara anga azvigonerawo vazoitawo collab vanhu vavanakirwa. No, that guy is good, man. I'm here somunzwisisi. You need to take time. Ukona wauda kuita take time kunzwisisa munhu mudara zvine pane pato ne problem. Kana uchinzwisisa munhu ka unobva ngomuzwisisa ndozvaari understand ndo mahater aya umana. Aiwa andimuhate ngondataura wanako vanhu. Ndataura ndikati I respect his hustle. Munhu anotraya mudara. Zvakufanira munhu anoenda ane chido chebhora. Kasasingagone kukika bhora asina chipo chebhora ungatisane kila ana chipo here chekuimba kila ana chipo chekuimba ayo chipo chekuimba chekuimba chipo kana kwanza ujisali comment section come after these guys ayo anga hawo but ayo chipo chekuimba mukuruti ayo chipo chekuimba we respect the hustle but boss zvamuda kutaura zvakafanana nekuti Captain Britain hanzi Kepisha vane chipo Kepisha 5 years anikaipinda Lanso next year tine chena ndojamba maspika na Kepisha handisi zviramba but zvekuti tizotane chipo manje ndo vane problem ndo vari kuda ane Kepisha chipo watomunaita ma live ake anojambisa chaunga mpana yao ndara kujambisa ne chipo kujamba wecha hakusi kuti une chipo la challenge ndara barira ngoma munhu wese anojamba you're not taking time guys to listen to these guys imi mungoona waita zvavari kuita ka but amuswayeyo zvavari kuita zvataura mukuru kuti hasorawo respected watori bopa kutotsvaka right the thing is guys the talent man but paground ka these guys ka vari kugona vanogona zvawo vapi iwo like Kepisha in Britain anogona
wendisinoyasotakanyasonzisa zvangu Gratman ansandayasomunzwisa hangu kuti chimizika yakamira sei zvayo ka handayazoenzwisa zvangu but chipo mukazvaka chipo chipo kababy mama Kasitana because sniper she's quite good even akaita recent one yakaita zvino nashinzo man that was good. It's nice. Muruvara mudara zvamuri kutaura izvo vanhu vamuri kuverenga vana great na chipo tingati vane zvipo here kana kuti vane haso ravo ravangomhanya naro rikaputikawo ndo chipo chacho ichocho chipo mudara ukakwanisa kupinda mustudio ka wotrya wokomposa song inoenda nebeat racho ka unotogona utori nechipo chacho wagona haso wagona but kuti tiri chipo mnhara chipo mnhara zvafana ne 40 year old teenager redu iri totatirugona tapera dziwa anorova but wapera kadziwa vanyara why not kupera vanenge vakutokudza ndokutopera okay zvekuzotopera kwacho ikoko nditosvikapo manje ndokupera kwacho ikoko hapana kupera kunopfuura ipapo hapana kupera kunopfuura ipapo areleasa isong yandaona nhasi asandayasoiterera zvangu but kupera tokuziva whether you like it or not I think alright toenda maupcoming vari kupusha maworks Oriano man of the moment ari kupusha umwe ndiani futi Nisha T ari kupusha umwe ndiani mufana ari underrated ka but he is one of the best internationally mufana nati pachida kuuya mudhara pamataura pana Oriano apa kupusha ari kupusha hatisi kuramba but problem yatozoita ndeyekuda kuti timukombeye hatidi kumukombeya handidi kumukombeya ndozvandiri kutaura because pamataura imimika ndipamada kuti Oriano ari kupusha aiwa ndobvumirana nazvo kupusha ari kupusha but ngatiregei kuvakombeya naja hapana munhu ari kumukombeya vazhinji vanomukombeya kuti ari kukopa ari kuita sei kana vazhinji ndiri kuti taisaona kuti guys I always said munomwa there are people who've had careers vachiimba vachitoimba masongs evamwe vanhu but mufano ikoyo haana song yaari kukopera youmwe munhu UB40 havana kana song yawakanyorwa inotwatu sekuru but they sold thousands and thousands of copies around the world wakaita matours tune mari chacho vasina kana one song yawakanyora so vachikoimakava songs evanhu ndozvatiri kutaura kuti Oriano but isusu kwedu manje pakangoita one munhu angodzichika voice rake rangofanana nanhingi chete ndimuridzi vanhu vakamucha sei ndo paunotoperera kudai ndimuridzi ndo paunotonzwa pera hakusisina vanhu they crucified him haunangausistorico but anyways I think vanhu vari kupusha sezvamataura Nisha T she's doing well Sand Flow vakarowa vari kurova Saint futi vakarowa but I think level ravo ratidzikire mbichana pane zvavaimboita but ndakapenga ndindagosha ndakapenga is also doing well tina ndiani mumwe ndunge ndimwe mufana akapenga kuti ndunge pari zvino handisiziva kuti machuni vari kubuditsa here kana kuti but ari kurova ndonga mari yesauza vakarowa avairowa maremix avaita emasong because vanga vachiremix
masongo akarohwa kudhara because hapana munhu ari kuzviita kam atona mukanishi market kake. The art was well. Andoza mamichara de UB40 haina kana song yakanyora iri kuplaya mamusic evamwe ndo zviri kuitwa nandungu andingamjori ari kuti andozi ndo raindakira anhu kana ari kuti rega ndi ko HKD HKD vari kupusha vari kungomendena inini nemaonero angu ndikuona nge vari kungomendena. Of course hachasipa hype sezvavakaita mazuva vakarohana godo nana neshungu nana swanda paipa, but he has managed to maintain the graph. Aringotipotsera mahiti tokwanisa kuteerera. Okay. Toti banditi, I think banditi zvamanje manje ndo akanyarara mazuva ano vari kumboteerera mwiri handizive kuti vari kuita sei, but vateerera mwiri kila vanyarara vari lolo chiameni ndofunga kumbokonzentrera nemashow. Chairman vari kumbokonzentrera nemashow. Varumbokonzentrera nemashow. Havafa kandira hayi vanodonedza vanhu akira variko ndo vatofa kuti vane zvipo vane zvipo mudara talent vane talenda mudara handimo kudaro kuzva muchidaro akira vane zvipo awa pazvipo achitungitiro chafanira kuisa nawo ana Enzo aishawa nokuti pese pari kudeliver we know it's but Enzo zvakubhowa zvaramba chimba kozi andova ingoimba same tone chete unopa vanhu zvavari kuda ndo zviri kudiwa ndo zviri kudiwa nechaunga leader of the youth tomatangodzokera nendo kumashure leader of the youth pangamutaura mukati mukati anonzani muchindo wangu achitaura silent killer akamuti ari kugona arikuita zvekudiwa nevanhu vari kuda noti ruzhinji rwese futi unoti ruzhinji rwese ruzhinji yemudara scarf uyu munhu hatifariri aiwa noti kuti handimufariri hasoro ake riribo ngaramba akadaro hamba uchipusha but tizoti muzvipo mudara tete hatizitoenda akukwidza grafu the guy is good. I respect Aswa Zimbabwe, and the music of Zimbabwe evolved Asterix in so many ways from when they started. And I remember 2013 pane team repa Manchester panonzi Digital One amafesi wakapenga ndo vakaunza they managed to bring for the first time artist akawanda akauya vakaunza Nox engagara achiuya Nox unonzi anoimfana wemabhebhu Trevor Nox Trevor Chibaba Baba Devante Secolors Freeman Mwendiani futhi ndo pakauya Gaspi Warrior first time yake anazodzoka futhi Mwendiani futhi akauya futhi I think we had 7 or 8 artists wakauya that one I think that was the best takaikavha but release ma-Blu-ray nditime ma-Blu-ray and ukaona zvino pachannel yedu ndikuisa tuma-clips twe-event that was the best ever event that ever happened till today yatakakavha iyoyo and wapana iwawo ukaona ndo ma-videos ari kuwatchwa more on YouTube than ma-video ari kuitwa mazuva ano that was history in the making yakaitwa neboys repamanchester but ghetto youth chimwe chinhu renge richine nzara yekutsvaga bag even now vane nzara because ghetto youth rasumuka munhara rasumuka kubva muguruva tiri kuvaona vari kuita zvinhu zvavo vanhu vari kuita zvinhu zvavo
Yeah, man. But support ndo inodikanwa manje. Support guy. Let's support them. I think support vanhu vari kupiwa mudara because imagine munhu akatasa captain Britain he came from nowhere but no support yacho mudara but the support is there. The support is there. I would like to applaud the Zimbabwean populace for what it's doing. We talk of silent killer. Sungura is still in safe hands. Sungura haifeka mudhara wachiriko. Hakusati kwaitwa nyaradzo yababa katatu. Mudhara achiri mupenyu. Sungura iripo mna. Sungura is still very much alive. But imwe yacho futi ruitika ndeyekuti maartist edu ka paaringobuda muZimbabwe ka to search for greener pastures, because to be honest guys muZimbabwe macho ka unokwanisa kunge uchirira ka but zvinhu zvisikabatani kudheni chokwadi saka vazhinji vacho they manage to migrate vachiuya diaspora ka but the thing is those kana wangosvika manje kudiaspora manje wabva wadonha futi diaspora ukasvika kudiaspora mudhara kuti uchizowana nguva yekuenda kumaresa naye mudhara yatongoshiftakutokurwa shift inenge yatongoshift after shift pakutsvaga mari because kana uri kuZimbabwe nyika nhaso because wakaona tikaita maexamples ka Decibel paakauya Decibel I think pakubva paakauya akangoreleasa 1 or 2 albums or so ka but still relevance yake ka ichiripo but time yacho yaimba zvima-urban grooves acho ka nevanhu vako ezvino zvasiyana. A lot of people vako ezvino ka they can't relate much to that kind of music. Vawana music yana chamhembe yama-urban grooves ayaya ka. If you see lana mapfumo lena mapfumo is here, Nkoni Kambarame is here, varungoita mashift. Comic pastor chaiye aimeka ari kuZimbabwe. Zvino akatotaura kuti ndakuresigna inini I'm retiring. But inini I give kudos kuna comic pastor. Zvinhu izvi hanzi ibva vanhu vachiri kuda mudaro. Vanhu vachiri kufarira imbodai makana kepesira ndo pane bhegi rako kaipa yoda kubva pastage the moment you have decided to see it means you have something in place and in plan. For example kana manager we football team mudara akaroti team yako enda kumatepa mudara anosira vamwe nyanga because akona kuti akudzokeko so regerai muchindati aiwa ngandisire vamwe pakabata muregere asire vamwe. Guys, I think we're going to give you a part 2 because tadombeita zvekudhakwa neugoti chipage chabva takuisa nyama manje saka let's keep the comments rolling guys. We're going to talk about more comments coming. Nasi 13 nashi great man na big dara rangu Brian sawiro wangu nini and tisataenda kufkaf ramba wakabata nyanga ramba uchipusha haso ndati ramba uchipusha haso zokuwindosa kufkaf kudeti mapedza mudara. What's your last words? Hai zvangotaurana mudara ngatipushe akupusha ndogame ndeyemari hanzi amwa shampopo neamwa masese endgame. So guys, subscribe, share, ita zvese zvamunoda. Tokubatai. Saya.